Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndepi mukuja se katadzoka zvakare tadzoka nezviri kupisa na skimbo chingo chaiwa zviri kupisa chopai pasata pira pane nyedu yanhasi mangobayo chipasa subscribe kuti chamsare pane zvese zvinenge zvichika chikupisa pasore kondo TV anditi tichifambira mberi kwa Mr. Mike wana bhera rachipa kuchitswa nemutengo wakaderera unonzi kusisika ndo mabhera acho mamwe acho muri kuona pa screen penyu papa vane mhando dzese uye mu lockdown muno mwakutaura kuti iwe vanokusikira pamba paunogare papo endo bhadhara mushure menge kwagutsikana kuchaiwa mabhera awo akanaka but zvisinei namba zavo dziri pa screen munongo but for more information mochaura now. Tatorerwa muimbi wacho Simdanso sikwanza kutaura but changomanikiza kutaura Soja Love kana njimuona munhu anga ichidescribe Soja Love munhu anga rambo munhu aibatsira ukutuka uye uchizoda collab aikwanisa kuimba newe nangatupa kumusha usina kana chii munhu kuti anga asingatarisi kuimba nawe vanhu vanotaura kuti whatever madrugs inini I don't see madrugs Soja Love chandaisiya ndaiona ngoma chete because when it comes to studio aita basa rake Soja Love ndiye one artist anga ane more than 40 songs in my playlist munhu kuti aite akangotsamwa akutoenda mustudio yes pamwe aizoimbo zvelife yake pamwe but is educated Soja Love ndatanga kulinga ne2013 tichienda kusaninde netsoka tasvika kusaninde totanza musi kuimba angasingaure munhu aingoshinga kusvikira taita setaimba asi oya Soja Love ndingada kuitaura yakaoma kuti asvike pavinasi mjona ndakaona ndakatoisa skava musangano kutenda kuti first time in history kutorerwa muimbo Simdanso achinzi provincial hero. I want to thank Mr. Mnanga, President of Zimbabwe, ndotenda chairman wa province in office Comrade Mahaji basa ravatiitira rokuti Soja Love igamba zvototi ndikakudza zvikuitika kugeto kuvanhu vari kufara kuti mukomana ari kutorera 21 gun salute acharizirwa futi nemabasa ake saka ndada kubvunza vaya vaiti Soja Love anoita mabasa asiriyo anoedyeta kuti munhu asingeti anoita mabasa asiriyo itiwonza agamba uyo kaSoja Love akurizirwa futi saka ndotenda I want to urge all artists kuti muramba mune focus tane buri iro richanetsa kuvhara tofana kushinga kuti tiri vhari but richatotinetsa truly speaking Soja Love is a king of the Simdanso ihondo yakaipa tichatorwisa maproducers ma-DJs nema-artists kuti tiwane munhu anotora chinhano chaSoja Love mageto ise all upping artists nokueja kuti motosimba tatorerwa icon Soja Love so musaka is no more but tichirangarira zuva iyori 16 February ticharamba kungote vinozvima zuva yeCovid hatisi kubvumirwa kuungana takawanda ichokwadi ichocho hapana zvatingazvinge because COVID isiriyo but musi wa16 February next year tichakwanisa kuzoungana ndokunge denda iri rikuda kutora nyika yose neweut yese rapera reCovid vose vavharirwa we don't have to blame police because mutemo tikuziziva tese kuti kune denda tikuziziva kuti kune vanhu vakawanda vakaida kusvika panapo
kune zvinhu zvakawanda zvokuitika but mapurisa ibasa ravo rekuti chengetedza kuti tisapinde mudenda iroro. Vamwe vanozokunge pamwe polisi pamwe pane aiwa itori basa rekutichengetedza tese tikurwadziwa. Handiti kana iwo mapurisa ari kutorwadziwa, hurumende iri kurwadziwa, majournalist ese ari kurwadziwa, hakuna munhu asi kurwadziwa, hama dzake dziri kurwadziwa, mafriends ari kurwadziwa. Tongofana kungotichengeta mumwe tisoja lavo aenda ndiani angarambi kana nguva yakwana hakuna chose tichiendeko indongoti soja lavo. Rest in power, rest in peace my brother, tichasangana. Hapana here ane namba muponere ziso regondo, hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro, pane maseleba kabuda offside nezuro. Etsinoi now peshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noita